muri yeZimbabwe aiwa tazoona kuti vanhu vanotaura zvavanoda nekuti tiri kuona kuti pane nyaya iri kufamba social media aiwa kunyange nemapepa kunyange nemuzimu aiwa vanhu vachiti aiwa Chiwenga Mnangagwa beef yava kuchizowedzerwa manje. Muri yeZimbabwe takaona kuti the second republic yakapinda pakutonga izvezvi payakawana 2/3 majority muparliament, then tobva tazoona zvava kutaura zvekuti vari kuassume vari kuti aiwa 2030 vanenge varipo the third republic Emerson Mnangagwa anenge achitonga. Saka vanhu vabva vanyatsowedzera tension vachiti aiwa apa pava kuzogwadzisa Chiwenga manje. Muri yeZimbabwe patapindawo mashoko anokurudzira bva wasubscribe ulike usina on the bell icon tombochera mabdits anokupa pari paZim News Live nokuti muzimu ayeno yachinzi Mnangagwa allies throw Chiwenga under the bus. Chiendera mberi chinzi by political reporters, ZANU-PF MP for Bigita South Energy Mtodi is leading an anti-Chiwenga campaign and wants President Emerson Mnangagwa's tenure to be extended by another term. The move sparked an unexpected wave of enthusiasm among ZANU-PF supporters, leaving the Vice President Constantino Chiwenga noticeably absent. Muri Zimbabwe ndo mashoko ataura vachinzi aiwa vana Energy Mtodi vatoratidza kuti vari kutoleader anti-Chiwenga movement vachiti aiwa Mnangagwa ndiye achazotonga kusvika 2030 yachatonga another term ichatanga muna 2028 the third republic. Muri yeZimbabwe aiwa izvi vanhu vanyatsokuona kuti tension iri apa vanhu vanenge vakutongotsoma vanenge vatongodzira tension yanga yagara iripo. Chimbotiudzai mafungiro enyu muri yeZimbabwe pine mucomment section medu mumbotiudza munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa musangano subscribe kulike uchotira on the bell icon toramba uchara mabhitsi andokupa pano paZim News Live.